vakomana kwamuri kubva kwakanaka here? Herei garwe manyotore mvura akatidire varume ava. Kwavari kubva kuri kuratidza kuti hakuna kugara faini. Kana handite iyoyo vari kumbobvepi varume ava, ende futi ngavatanga kutaura nyaya yavo. Nei wangu, herei pane nguva yemajokisika poita nguva yesiriyasi. Unoziva here kuti vanhu vanofa takatarisa panapa tikarohwa nemacid? Ika ndinonzi fucking rubbish handisingade manje. Asi mimi wapfa nemimi muri kumbobva kupi chaizvo? Pakaipa mudhara kunzoko hakuna kana kutombomira mushe. Chii ndaidhimisa mutoko inzara here? Manduwe iyi haisi nhau yokudya kana nzara bai, inhau yokupfa kana kurarama wazwa. Haikona kuita zvokutamba baba panapa, dondipa mvura ndimwe. Ende zvakakuomera. Iwo unoenda Samuel naCCC. Pavanhu vese ava Chikombera ndiwo wasarudza kufamba naye. Wakamboona rwendo rwaChikombera runopera mushe here iwe? Mahwambi mudhara iwoyeka itombomira kudhipisa stereki chitoti makorokoto boys nekuti ndichiri kufema because zvanga zvadhakwa. Uri kuona padiki ka kwanga kuchatodoka makuona tumakuva pasaidi nepasaidi, rimwe rakanzi bosi Pangorini, rimwe rakanzi bosi Chikombera. Bva apa iwe, makuva aita matatu bakani, ndorinenge rakanzi bosi Watenza unobva kwamutoko kunorira pfene kuno. Zvakwana baba, handi muri wapenyu here? Iwe mudhara iwoka ndambokuudza kuti wapfanaka usamba wanzura tsitsi ndo zvimbo wasungata izvi. Wapfanaka ndotengesa kubhesi. Newewo futi unodhomoka. Right, vakomana muri kubva kupi? Ende sei muri kufemera padenga? Icho chichombanje ichi ndo chatangisa mahwani ese bakani. Tanga tichodarika no pamaswimming pool yokanzura apa. Kwakona mabhebhi mairi anga achituhwina chakuti kwai handei ikoko. Finish. Zvadhakwa. Saka mabva maita sei? Onaka mudhara, ingauwani unozviziva kuti ghetto youth harife rakapererwa nemaideas. Ndabva ndangoudza Tokyo kuti Rastaman ngativhunurei katipindire vazukuru. Uri chibenzi chomunhu, dai ndaziva ndiribe kubvira ndakutetekera apa. Guys, itai gaga tone nyaya yenyu. Haidhaka kai ndo fucking rubbish. Tabva tapinda kama mumvuramo, takarova mabhokisi ashoti yedu, tasarudza wache paye. Saka ndasarudza Yorobhoni. Kwakunoka kotora kamwana kai ndichida kuti titaure. Usanyebe wangu, taura zvawaitaka kuti wabata bhebhiri yamaStudebag. Ndangomukotora iwe. Zvarume zvendo zvangu tobapuriribe basaba. Uneka boys, German avabata mwana defense mechanism aiziva. Saka mafese acho anga aripo achitoona. Apa wani wacho ndi boss Mugo uya mabhutsu. Tapunzumuriwa warume. Ndadzidza chidzidzo. Handifeba futi ndakafamba nechibenzi ichi. Asika zvekubata mabata mega changamiri. Saka ngamusagezere munhu. Fucking rubbish. Mahwambi vatungamiriri. Izvezvi zvimiri wangu wese uri kuita kurwadza. Vanga vachitoita kuti simudza vachitiroera pasi. Aizvi. Ko zvamunozviita hamunzwa rowani? Wangoti Juma iwe. Ngoti ndasina kutakura black belt rangu. Asi Rasta, tapunzumuriwa wena paye. Shotiro ikweyo. Tseka iwe. Kaira kuteya shomba nemakabheji. Vamwe vakati shiri yazopfuta rekeni. Strategy. Ndauya nechistrategy. Eka, ndaisiwa taurira. Kuti shiri inozongofa. Inaro chete.